studio Papa Isabel Boshongora Washington Maremera, the international correspondent. Baba Isabel magonatane amavuko kwanga kwakadini ko kwa Rusape Makoni West. Zimbabwe. Nyika ya Zimbabwe ine vana vanofara. Icho kwadi. Ine vana vanodakara. Vakomana. Zvandakaona huko. Majambirwo aitwa maspika. Vanhu vanojamba ivavo. Kuno majaiva ariko huko. Haungati ndabuda munyika kunze kwenyika ya Zimbabwe. Aiwa tinotenda. Tinotenda. Baba. Twalumba loko. Pana mchembere. Vari mushopo yakanzi jecha wati. Jecha. Umuka. Yes. Varimo imomo. Zvikanzi nditi sei. Unoti ndikwire pakaunda. Nditambe ndiri pakaunda ndingofanana nevamwe variko kumchembere. Vangori pabasa. Vasakwanisa kuenda ku stage. Zvikanzi mari payasvikapo. Ndiende ndifare nditese. Tinotenda Zimbabwe kwese kwatakatenderera even kwatisina kusvika nema road shows asi makaramba makabata chimuti. Aiwa tinozviziva vana veZimbabwe. Tinokupromisai kuti 2026 kwatisina kusvika 2025 tiri kuuya iko. Ene tinenge tichipisa kudarika sai zvavaiziva. Yes, kutowadzera. Kushoka nenge moto. Kushoka kukemoto. Nasi makabatireko vatereri manyama. Muri yeZimbabwe ndine nyaya yandakabata ndingangoti imwe yedzimwe muri yeZimbabwe mainzwa iri pamhepo ndingangoti honorable vemukati memunzvimbo iyi Pinduka vachitotaura vari panzvimbo inova nyaya inorwadza nekusuwisa. Tinogara takataura zvikuru sei kuti kuGuruve kune nyaya dziri kunetsa uyezve imwe nyaya inenge taura pamusoro pePumkoba Cape ndekuti mapurisa vanenge vari kukamba, mapurisa vanenge vari kubasa. Yes. Mapurisa anoshanda nemi vanhu. Kana ashanda nemi vanhu mukabatsirana navo vanogona kukuudzai. Takambotaura kare nenyaya dzakasiyana kuti vana vanorepwa, vana vachiita sei, vamwe vanhu vachiviga information vachiti hasi mwana wangu. Asi kana zvazoitika kwauri mangwana saizvozvi nyaya iri kuGuruve munhu wese angori nehana iri maoko. Haasi kuziva kuti ndikarara mangwana sei ndichaita sei, dhoo ndorivhara mavhariro api. Saka iwewe uchiri kurarama ngatibatsirane ini mapurisa kuti vasive nyaya iyi. Ende ndine shoko rananzoriterwa naHonorable Mkoba KB kuti kune vanhu vanga vachibatwa vachinzi masuspect vane nguva yavanonzi anga vambobuda. Honorable vati madima mbodichengetera vanhu ivava nokuti pavari kudzoka vane revenge kuti ndambobatwa sei. Ndiani akaudza mapurisa kuti tiri kufungidzira kanyemba, tiri kufungidzira bhosho, panobuda munhu uyayo achidzoka anenge ane hasha. Andimaona mukatasa nhamba yanga ichitaura naHonorable kuti 17 to 20 vanhu vatisiya kungofa pasina urwere, vanhu kungomuka vakafa. Ende pane munhu ari kuvauraya, ari kukonzera rufu iroro. Pakadai katinozopesera katakumbira Brigadier General Fidelis Monda, commander of the Presidential Guard Brigade, kuti apa kapangofuna kuti masocha yapita apa. Ende so zvanga zvichitaura kunzi vakumbira kuti kunyangwe mapurisa anobva kune dzimwe nzvimbo asiri ikoko vapinde imomo, vana vari ikoko dzikamai unofira zvisiri zvako. Ichokwadi. Itai hunhu. Chokwadi. Tinotenda mapurisa. Mutemo vakupinda. Regai tizonzwa kuti mutauri wemapurisa Commissioner Poti Manyati vanoti kudini nokuti nyaya iyi takambowabata tikavaudza vakati regai ndibate mutauri wemapurisa eMaCentral ndizwe kuti chii chiri kuitika, ndofunga vava neansa kusvika pari zvino. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya yekulala pansi Mkoba KB, nyaya yekulala pansi yevanhu vari muvillage, ndingangoti mavillage maviri matatu akatendedza munzvimbo imwe chete anga anetsa nokubiwa. Mukatenga shuga, mukatenga mafuta, anopera zvisinganzwisiki. Chibage chomatura ichi vanhu vachitadza kuziva kuti zvii zviri kumboitika. Munhu anoziva zviri kuitika mudzimba dzedu, asi mbavha idzi dzakazobatwa. Asi kubatwa kwembavha idzi muchanzwa Zimbabwe kuti imbavha dzakamira sei. Ndine nyaya yemurume zvakare wekuCholocho akaroora mukadzi wake vakaita vana vatatu. Iye achibva roora mukadzi wake achibva roorwa nemurume wake, vese vari kugara munzvimbo imomo nokuti vanga vakaroorana imomo. Mukadzi ndiye akapedzisira kuroorwa, iye akatanga kuroora, murukadzi wake achibva azoroorwa. Saka pakabva paitwa mutambo wekupemberera kuroorwa kwemukadzi uyu. Iye murume akasiyana nemukadzi uyu achibva endawo pamutambo ipapo akakokwa. Zvakaitika ipapo. Cholocho waye. Uyezve ndine nyaya update yepa Centenary yewardrobe nepakitchen. Amusakakane pajesha handikodzokizve. Munenge makadzibata. Aiwa pajesha ndine nyaya yeposi. Vakomana. Ndine nyaya iripo. Sorry yepajesha ipindi nhasi.
tisakabva ikoko timotanga mayende kumwe kana tikakunda tinopinda pati yaenyu majecha iripo vanenge vachida kutaura naBhoshongora vanenge vachida kubata the international correspondent kuti nyaya dzisvike pachimuti munobatika sei? Yechokwadi mukoma KB satienda kumberi ndine nyaya yandiri kufambira mukoma KB ine nzvimbo rine dhemu riri kunzi raikonzeresa kuti vanhu vasagare zvakanaka nekuda kwedhemu iri. Hurumende ichibva yaona kuti vana vedu havangagari pakadai apa ngavavakirwe dzimba. Okay. Kuchibva kwavakirwa dzimba dzinokonda 113 dzakavakirwa vanhu kureva kuti vakagara nzvimbo iri kunzi iyo ndiyo inogona kuafektwa vanhu nemvura yedhemu iri ndo vari kuwana dzimba. Papa tikuipedzesa zvakaoma apo mutungamiriri wenyika vanenge vachitoti ndapedza vana vawana zviri kuitika. Vana variko kwari kutochema izvezvi vamwe vacho vamwe vacho vakutowana dzimba munzvimbo iyi vari kutonzi vagari imomo. Vamwe vacho havasati vatorine misha asi vacho vanofana kuafektwa ivavo vakangoti havana pokugara. Kwozoita zvimwe zviri kutaurwa nevamwe vatungamiriri ipapo kuti kana uchida kupinda umu chero uriwo ukaisirwa dzimba idzi asi kana uchida kupinda umu unofana kutanga waita sei? Tanga wadusa here? Ndichavabata one by one ndinawo nenamba dzavo. Zvakaoma baba Isabel. Namba dzinoti kudini? Namba dzangu muri yeZimbabwe dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. 1 namba idzi musadzipipa. 2 musafona private number. 3 musatambire pafoni iyo inenge kamiriwa nevamwe. 4 kungoti ndibhosho ndikati hongu maakutotsudzura kana pachisvikwa tobva tasvika. Ishokwadi Bhoshongora ari kudzoka manje achinyudza gejo muchirongwa Bhoshongora segment part 1 Monday 15 December 2025 day number 349 tapinda mugore ra 2025 pasara 16 days chete kuti gore ripere tiri muwiki 51 of the year. Nottingham Forest ikarova Tottenham Hotspur 3-0 zvapa kuti Andrew Mpemba aende kumusha. Wakaripa atsamwe yes kungorohwa kwetototo mprofita asina kumbogara atadza ende nemhaka iye asina kutadza haana mbogara profita. Yes abva aita kumusha izvo zvari munzira kuenda kumusha. Sorry, West Ham right yakarohwa kane Aston Villa 3-2. Papa Isabel, Zimbabwe, Africa, the whole world is ready. Nyudza igejo Andrea Simuzambada tirove pakatsika Simuzambada tirove pakatsika Simuzambada tirove pakatsika Simuzambada tirove pakatsika Simuzambada Bagatsika Simuzambada Bagatsika Simuzambada Bagatsika reporting to the angel reporting to the angel Prophet Madungwe kukatevera niko pakunyengetera Nicodemus ndiani akafamba patsoka dzavo Leviticus mwana mutsvene ukaziti ndiani komwe wacho Simon Peter akapedzesera pakutenda Mother Mary piorotapyo woromanti paine pasapetanipo afana tusipekeshele mtiraima jumanda wakachiwemba kemenekyaci seipiliti holomaiti tenyoro chiwiripinipo wokochwe sipiliti holomaiti tenyorochi okerochi rigiti vo nyudza igejo baba Isabel. Icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafedza ndinotenda muri ya Zimbabwe ndofunga muchangonzwa sorry zvenyu nikazwikacho mbijana tanga tiri mukati bekujamba masipika tiri kubajecha ikurishedzera kuti ikoko kwa Rusafi saka kamuka voice ndakambovasira ikoko yes vachazodzora zvavo kana vanakirwa vondidzorera zvavo mukoma wangu imborowa ika voice kenyu ukatinika sorry Zimbabwe inzwa iZimbabwe ndine nyaya yandakataura ikatika kusentinari yekuti mwana akafa akasiya midziyo yake. So update iripo midziyo yange isadi yange isabiko yange yesara yakatengeserwa mai ava murume angane mudzimai nemhuri mukomana uyu achibva afa kuti murume achibva afa murume akabva afa alright afa kudaro
hama dzemukadzi nedzemurume pane kupesera kwakaita kukuratidza kuti vamwene vairatidza kuti iwo vanogona kuda zvinhu zvemwana wavo. Zvechokwadi chibva vapiwa wardrobe nekitchen unit, vapiwa zvikanzi tora henyu, hapana zvatingaite sokureva kwenyu, vapiwa kudaro ivo vakatora zvinhu izvi but havana kuenda nazvo kumba kwavo, vakabva zvitengesa wardrobe nekitchen unit. kitchen unit kuna amai vakatengeserwa zvakatengeswa mari $10 wardrobe nekitchen unit, $5 5 Zimbabwe kwete 1000 $5 madora 5 kitchen unit madora 5 wardrobe. Asi zvanga zvasakara aiwa ko zviripo pachandiona vanozviona ndichakudzorera pachandire muzo right amai zora vakapikwa zvinhu zvavana kuraramba ndopanze pasi pembedhe vachirwa amai vachibva mhanyi kuna amai vakatengesera zvikanzi hei zvinhu zvenyu. Amai vachibva vauya vakati ngatitaurei tirare kuno ndicharara neni kusvika zvaita handitika kusvikira vaona kuti zvinhu zvasisi kuita. Amai vakatiza mumba vakatanga kugara kune imwe nzvimbo kuhama dzavo vasingarari mumba kuda kuzvinhu. Mumba muZimbabwe bere raiuya richiruma dho richichema kusvikira vavaudza kuti uya mutora zvinhu zvenyu. Amai vakauya vakapinda mumba achiti mwanangu inzwa aisi hama dzako idzi ava vatorwa ava vangotenga zvinhu zvandavapa inini siyana nawo. Asi amai vakazotitora zvinhu zvenyu. Amai vachibva valitsvagai chekutakurisa muunze kumba kwangu. Asi amai vanazoti kumba kwangu vakazotitakura zvinhu izvi maende kunozvirasa kupi kurwizi kudhemu. Vanhu vakutaura nevanhu vairamba vachiti motokari dzedu kana ngoro dzedu paberi tinogona kuteererwa. Inzwai zvakazoitika Zimbabwe ndo payange iri kapo. Amai vasingarare mumba vachitya nechi kuti toita sei. Vakazosangana nevakomana vandakakwanisa kutaura navo ndobva vaita kuita kutakura chaiko nongoro vakashandisa simba ravo mamasiuzi avo ndobva vatakura zvinhu izvi ndokunozvisiya kurwizi kumvura. Vazvisiya ikoko vachibva ikoko mukoma KB pamba papana kurarika amai vapinda mumba vakairika naberi rapinda mumba richivabata mazamu. Vakomana vacho zvakare vakatakura zvinhu izvi havana kurara kumba uko vachimarirwa dho nebere ndokuenda kunoudza amai ava vanhu vakatengesa zvinhu izvi. Amai vakatengesa zvinhu izvi vari kuti ndakakuudzai kuti takura zvinhu muenda zvokumba kwangu makaisire kumvura uenda zvokumba kwangu. Izve zvine zuro kune ngoro yanga ichifamba nemombe yakasvika pamvura pabiriji apa ndobva yadonera mumvura imomo mombe dzikazobuda ngoro ikadonera mumvura imomo pabiriji ipapo pakasiyiwa zvinhu izvi. Zvinhu zvichiripo here? Zviripo. Wardrobe nekitchen unit ende kwanza vanodarika ipapo panika saundi kanobuda ipapo pakaisiwa zvinhu izvi. Ko amai vekutengeserwa pavakaona vakomana vanotakura vakadi kungozvisimudza vakananga kumba kwamai vakavatengesera. Nguva yainzi amai yavakakumbira kuti ndiri kukumbira kuya nezvinhu zvenyu amai vakati endese zvinhu kurwizi. Andiri manje iko zvinhu zvaisiwa kurwizi vari kuti ndakati uya nezvinhu kumba kwangu. Amai vekutengeserwa vaya vari kupindirwa nebere mumba. Bere riri kuita sei? Kuti kubata mazamu. Amai vanogara nani kwa? Vanogara vega. Vanhu vanofambidzana naye anouyawo apo neapo. Saka izvozvo ane mazuva mangani zvinhu zvaendeswa kurwizi? Zvikaendeswa kusora zuro nezuro ngoro chibva chodonera ipapo. Bere richiri kuuya here? Bere riri kuuya ende kwakomana vakatakura vachiona kwanzi rechimaradho richichamariri panzi. Vakomana vangu vari vangani vakatakura ridzi? Saka pari kushayikwa munhu anoenda kunotakura midziyo kuti aende nazvo kumba kwamai vakazvitengesa. Ndo pandovimba newo muzukuru wangu. Ndo pandovimba newo. Ndoenda here? Enda muzukuru. Ndinotakura wardrobe nekitchen unit. Enda muzukuru. Ndinonzani koini? Kanyemba. Wekwaponzo. 0713938538 kana 0789600748 pana kazvipira here kuenda kunotakura kamidziyo sentinari kunzvimbo inonzi Mutute. Tinotenda hanzi ngapatsvage mubatsiri baba Isabel. Munoti kudini? Anotsvaga mubatsiri ndiani? Hanzi iwawo kutengeserwa midziyo pamwe chete nevakomana vari kumarirwa kadho nebere. Ko vanhu vari kufirei kuvesa? Mukuru vakuru venharaunda, makansela, masabhuku, madzishe, mambo vari kuti kudini? Right, ndiri kukumbirawo vagari venzvimbo yekusanganisira vanhu vari kusangana nechiitiko ichi. Makwanisa here kuona vakuru venyu, masabhuku, makansela, vakuru vese vari munzvimbo kuti vakubatsirei. Mune machairman. Ichokwadi. Nokuti papakatenga zvinhu muri paziva. Munhu wacho munomuziva. Makwanisa here kubatsira nokuti imiwo sevakuru muchatiregai tibatsire vana. Mabatsira vana muonewo kumba kwenyu zvakare kwakumara
kwa kumara futi bere amuchatenderere kubatsira vanhu munofana kupinda vakuru mubatsire ipapo ndizvozvo nokuti kana paita dambudziko vana vanenge vachitarisirwa ka rubatsiro kubva kuvakuru. Tine mashoko ari kubva kuBosch Motorspace. Good morning KB na Bosho. Ndinonzi Wise Master Extravaganza pa Sunway City. Wardrobe ne kitchen unit iyo kana zvakatengeswa $10 kuvakomana vakatakura vakapiwa mari manje umwe achafa nekuda kakuwana yemudzanga. Ndinonzi Wise Master pa Sunway City baba Isabel. Mbunzo wakosha. Yes. But vanogona kutopiwa $100 yokuti vadzorere zvino nokuda kwepressure zvizapo nokuti amusi kugarika mumba. Baba Isabel, bere riri kupinda sei mumba? Ende munenge makavharwa. Doro ringe rakavarwa. Bere riri kupinda rosvika robata minyatso mazamu ya mai vakatenga wardrobe kitchen unit zvemufi. Apo zvinhu zvabudiswa. Vakomana mati vangani vakatakura vaviri kudzimba dzavo riri kwanzi harisi kupinda mumba riri kumarado. Vakatengesa vacho amai vemushakabvu vari kuti zvinhu ngazvidzoke kumba. Ndakati wena zvokumba kwangu takura yemwe zvokumba kwangu asi pakutanga vaiti takura yamaendese kupi kurwizi kumvura. 21 minutes past 10 kuita kudiana siri kuita kunyanguta na mbari wangu 13 minutes to 11 papa Isabel nyudza igejo pfapfaidza ishimwe icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mandiri mukati nekufamba mukati nekupfapfaidza nekutsotsora dzituka batima na wasanyika ino ndangoti ndingosimudza tunge chikonzero chifupi muri Zimbabwe yokutanga ndingoti paka lala pansi. Chekulala pansi chiri kuti kudini? Kune murume akarora mukadzi wake ndikuvaita vana vaviri vachibva vasiyana kudaro murume akarora umwe akasiyana naye akarora umwe akasiyana naye iko zvinozvi ane wechi 3 mukadzi angasati arorwa iko zvinozvi mukadzi uyu ari ega haana kurorwa but murume ndiye akaramana nemukadzi uyu ndobva aenda mukadzi uyu iye akarora mumwe mukadzi akaenda akarora mumwe mukadzi akaenda iko zvinozvi akarora wechi 3 ndiye waari kugara naye iye mukadzi uyu wakasiyana naye wokutanga haana kurorwa again but vanhu ava kumamisha munozviziva kuti munogona kutoti township yamunotenga inenge iri 1 nechikoro chacho i1 but chakatenderedza mavillages anosvika 5 6 7 but township irimo chete. So mukadzi uyu nekunobva murume uyu vanogara mavillages akasiyana but township nechikoro chiri chimwe chete. Makaita mbiri yokubiwa kwezvinhu zvakafanana nesauti mumba shuga yakavhurwa mechisa maparafini hupfu vakuking oil zvakashandiswa kudhara zvose chikafu chimwe chatombobikwa zvaibiwa but vanotedza kuziva kuti ari kuita zvinhu izvi vakazama nepavanogona napo but hazvina. Zvakazoitika ndezvekuti zvaiwanzoitika sekuti kukatika mapati kana kuti pane mutambo uri kuitika unoitika kuseni mapungo emachechi ayaya zuva iroro vanotosvika pachechi voziva kuti ava vari pachechi ava kumba kwavo kwasara nokaita sei vachinopinda madhoo amavhariro acho amhondovavhira sei nokuti dzimwe dzimba dzakalokwa kwakazobatwa 1 akatiza but vanhu vakazobatwa vacho mukoma KB inzwai kuti ndiani kwakabatwa aita kamusambo kwekupinda mudzimba vachiba magroceries. Zvakazowanika zvakare kuti kumba kwemukadzi murume nemukadzi vanhu vaiba vakazoenda kumba kukanikwa kuine zvinhu zvakawanda mafuta vaiti vakaba kana chiri 2 liters iri half kana bhodhoro riri half vanonodira muchigubhu maparafini zvigubhu zvanga zvirimo chikafu maraisi airimo ende maigona kutooneka mubepa rimwe chete mune maraisi akasiyana riri bepa rimwe chete vanoya chingo-offload imomo. Vanhu vakawanikwa vari kwaZimbabwe dzakawanikwa dziri mbavha idzi. Murume uyu wokuroora mukadzi 1 akasiyamba akaroora 2 akaramba akaroora 3 ndiye wanaye kuzvinozi. Inzwai kuti munhu waiba naye ndiani? Munhu waiba naye ndiye mukadzi wokutanga waakaramba. Tag team. Hey! Masikati vanhu vakwanza vakasika wirirana vakasangana dzimwe dzenguva kana kumhorosana vaisa mhorosana zvichienderana kuti vakarambana nenzira yekuti mukadzi akapomerwa nyaya yekunzi ane chikomba achibva aenda vachibva varambana. So mukadzi aiti handinei nayo akandibutsira imba nokuda kwenyaya isiriyo. Murume achiti haiwa ndo zvawaita ndo nyaya dzavo asi usiku ndo vanhu ivaizi zvinhu zvaichengetwa kumba kwemukadzi. So murume aimbopota achienda iko kunotora magroceries. Hapana tomboziva kuti vaienda sei iko zvinozva kutongotaura nyaya kuti kubata uko vaita manjika ndo kwataura kuti tinzwe kuti
zvakabatwa izvi vachataura kuti zvinhu izvi vaizvifambisa sei kuba vabatwa zvichokwadi ndiwo kuti murume pamwe zvinhu zvaenda aiti akaenda zvokumba kwemukadzi sekuti aya neraisi aiti abva kushopu dzimwe dzenguva anenge atora kupi anenge atora kumba kwemukadzi uyu saka ukama hwavo nevanhu ava murume nemukadzi uyu vanhu vari kunetseka kuti toziva sei vanhu vanonzi vavaonani nevanoonana vanhu vakarambana vakasangana vaisa mhorosana ende umwe kwaanofamba aitaura mumwe umwe achifamba kwaanofamba anotaura mumwe kuti problem munhu uyu asi nhasi ndiwo vabatwa chinzi ndo vaiba vese vanga vane mhuri here wakaita mwana 1 ari kugara namai mwana ana amai okay saka zvinenge zviri pachena kuti baba vatombonoona mukadzi nechi nevana but vachishandisa nyaya yekuti yekuba vese kukuzoenda kunoba vese murume aipota achinotora here magrosari aichengetwa kumba kwaex-wife ndo patisi kuziva kuti aitora sei but pari zvinozvi vanhu vachangobatwa unoti vanhu vakabatwa nezuro vari maoko emapurisa vari maoko emapurisa hey 0713938538 pamwe chete ne0789600748 right baba Isabel hanzi vanhu ava vanogona kunge vagara vachiita zvokubaizwa vachiri vese chakafa rudo kuvanhu zvakaoma tinotenda hanzi dai ndanga ndiri Major Street painetsa unopa mutongo wokuti kudini pamurume uyu ari kuba naex-wife vakaba zvinhu zviri hafu vanosvika vachisa chi muchigubhu kana musaga kana dziri sei maraisi mabrands akasiyana chero iri raisi regai baba Isabel pari zvino timbonzwa mashoko ari kubva kuna gogo chihoro 2 minutes to 12 ndopafika nthawe pari manje mati mimi chekucholocho chiri kuti kudini nhai baba Isabel chekucholocho no ndakanga sanoti cholocho inkai kunkai kune murume akaroora mukadzi aroora mukadzi ndobva vasiyana zvakare izvezvi vanga vane gore vaita sei vasiyana sori zvenyu vakaroorana mukasiyana nhasi ndinemi vasiyana kudaro vanhu ava havana kuita mwana okay vasina kuita mwana kudaro vakagara kwegore rese gore rikapera mukadzi akabva aroorwa aroorwa mukadzi musi wa4 December kwanga kuine mhemberero dzekuroorwa kwemukadzi uyu vanhu ava murume nemukadzi vakasiyana vaigara village rimwe chete vanhu vachibva vaenda kumhembero murume uyu sevanhu vaanogara vane gore angatora mwasikana vaiti mbodanana nawo uyu mukadzi atoroorwa nemumwe uyezve munhu akaroora mukadzi uyu munhu anotozikanwa munzvimbo iyi but asingabve munzvimbo iyi anotozviziva kuti murume uyu akatomboita sei murume uyu akatombodii murume uyu akatomborora mukadzi wandaroora uyu saka inzwai Zimbabwe pakaitwa mutambo wekuti mukadzi uyu akuroorwa uyu ex-husband akaendawo pai pamutambo vanhu vari kufara vanhu vakaungana zvakadai zvinofamba zvakanaka izvi music ichirohwa vamwe vachiimba so nguva yakasumudzwa vaviri vekudanana vachinzi kune vanonoka kuuya vasiri kuziva aiwozve ndo vanhu vacho ava ndo baba namai nenge ava varoorana vanhu vachipemberera murume ushu ex uyu haana mukadzi izvezvi ende hana kuita mwana kero kunzi hana mwana akabva asumukawo panga akagara akabata chipo chake $20 US okay ndobva aenda kunokanda paikandwa mari kune munhu akamira ikoko ndobva asiya zvakashamisa vanhu vakaona karuamba kwakati nyararai tikudzewo zvaitwa nani nabhosho murume achidzokera panga akanogara ndobva adonha necheya tisingakangasa kugara ndobva adonha kucheya kudonha kwaakaita cheya ndokudonha munhu vakomana takurai munhu amhanyisiwa kuchipatara achinosvika pachipatara takuti achinoona munhu ari konfirma kuti munhu aita sei afa baba Isabel murume achienda kunobvisa chipo paroora yaex-wife achidzoka kuzogara pasi kungokanganisa kugara achibva donha necheya haana kurovera negotse no akadonha zvakanyatsonaka zvakanyatsonowana kuti ende saidi raakatodonheraka raitori nemunhu padhuze anombodonha zvinosvika pasi munhu wakatodonhera iyeye ndiye akatoramba akutoona kuti munhu asi kumuka ndiri kubatsira munhu kuti adzokere pacheya pake but munhu achadi haachamuke ndiye munhu dokta ari kunoona kuti munhu aita sei
munhu afa. So munhu uyu ana mwana aendeswa kumochari, achinotiwa kumochari achibva ndi postmortem. Munhu ari kuonekwa kuti kwanzi anga nechirwere chemwoyo. Ndozvatera nechi nepostmortem. Mwana wemukoma wemurume uyu anove vakamuita senge vakateverera zvienderana nokuita sei mukuzvarwa, nekuti mufamily yavo murume uyu ndiye anga ari gotwe. Mwana wemukoma wacho akati no, wongo postmortem yataura kuti moyo, but why aenda kunofira pamutambo wemukadzi wakambogara naye. Yes, ndobva tsvakabatsira, ndobva vaenda postmortem yabva munhu yapera, munhu achiuya pamba, munhu wakaenda nomubatsiri uyu akasvika akati ndiri kukumbira hama muungane. Ane zvaakaita achiti taakuenda kunoradzika munhu uyu, but anoziva ane zvaakaita pamunhu uyu ngaasare kumba asaende kumakuva. Ndobva vaenda kumakuva, vaenda kumakuva hapana munhu akasara, vanhu vese vakaenda kupi kumakuva, vakaenda kumakuva because unotya kakusara uchinzi pamunhu une chokuita. Andidika mukoma wababa wemurume uyu anove akatevedzana nababa vemukomana akatsvaga mubatsiri kuti baba vangu vakafanei, ndiye akanodonawo zvakare kumakuva ikoko. Achidona kumakuva ikoko vanhu inga munhu yambutira kuti kwanzi ane chaanoziva ari kunzi taura, uyu akabuda pachena kuti nini handina zvatotaura. Zvikanzi une zvero zvokuita, zvikanzizvo akataura shoko rekuti kana zviri izvo zvandidonedza kuno tichafa takawanda. Ndobva maisa kuchipatara, amaisa kuchipatara achisvikawo zvakare zvikanzi munhu aita sei munhu afa. But zvinhu zvandiri kutaura izvi, mubatsiri akataura mashoko ekuti munhu anga ari leader pazvinhu izvi ndiye akafa uyu, but pane vamwe vasara. Handikwanisi kuramba ndichiita zvinhu izvi, zvandakuita inini ndezvekuti akafa ngaone vanhu vake ega, asi kana varipo ngavapupure. So zvinhu zvandiri kutaura izvi zvane 11 days zvaitika, but pa 11 days kuri kunzi kune 1 amai vakauya vachitaura vachiti izvo ndine mamwe mashoko andoda kutaura pamashoko akasiya ataurwa nemufi. Mashoko asati ataurwa, ende mubatsiri ari kunzi kuhama haukwanisi kutaura kuhama, uchataura kuno munhu akaita sei kumubatsiri. Saka mubatsiri akashedza kuti auye, but asati adi sei asati aenda. Saka kutaura kuno kwatiri kuita kune munhu akafira akadonera pamutambo, adonera pamutambo iye achienda kunovigwa parufu rwake kuchibva kwafa muzvakare. Munhu akafa paivigwa murume uyu, ukama huri pai? Ndene ndibaba kumukomana akafa. Ndibaba vakuru kwati vadiki? Baba vakuru banguru ndivo vane chekuita nezverufu rwomukomana. Zviri kunzi ndiwo wanga uri leader, asi pane vamwe inkai ya pakaipa. Toti makorokoto amshope. Congratulations the Zimbabwe national netball team, the Gems, avo vakawana kamenduru yebronze pamitambo yeAfrican Netball Club yaitambirwa kuMalawi mushure mekugogodza host Malawi 48-44. So Zimbabwe national netball team yadzoka kane bronze medal kumba. Vatambi vegolf kubva munyika yeZimbabwe vakawina kamenduru dzegold pamitambo African Youth Games iyo iri kutambirwa kunyika yeAngola. Toti makorokoto kuna Miriam Masia akawina gold medal in the lady golf category. Kuzoti Muneri Chimini akawina gold medal mu men's category. Kuzoti mashoko anga achitenderera nezuro anga achitika tondera indiraya uyo aiweka muraridzi wechikwata cheScotland FC Mabviravira angangosainiwa neChicken Inn. So rega tizonzwa kuti zvakamira sei, asi toti makorokoto kuna Kelvin Kaindu KK ndiye ava head coach wechikwata che Hard Rock chekukwekweko mushure mekusiya kabasa kuDynamos, anenge achibatsirwa na Ronald Gidiza Sibanda ari team manager pamwe chete kana Munyaradzi Dia ari goalkeeper si coach. Ndiwo kamamiriro azvakaita season yagorera mangwana inenge iri patantari patamfupi kutendera kuti zvirambe zvichiitika zvakareka kumberi. Zvakaitika iwe ramba uchitarisaka kuti uye neremangwana rakajeka. They should have stolen your past, but there is no way you should allow them to steal your future. Everything
behind you should sharpen your future desires. Ndio ka motivational quote of the day mafarera videra chikungu kuchokera kuna Dr. Brian Ngosi kusia nthawe ziri pana 7 minutes past 10. Waita munango pantedwe. Hello pa National FM. Inini hande kanyepa ponzo tiende yu hande. Ndiani ari kutaura? Aiwa hande kaniwe ndaka spika inini. Ndiani watiri kutaura naye? Aneti Beja. Aenda wega. Ukatenda kuna yuna ayo uri mgwende usadari chiko wewe. Boshongora akaramba kundiperekedza ndiziwe kwa akaona yuna ini. Ini ndakuramba kuperekedza saka ndakuramba. Ini ndondo zvimirira ndega ndiri kuenda iko ku Centenary. Unozozva zvinoita vantu zvino vanozvida zvomufi handiti? Munhu anenge akashanda nomudzimai wake newana wake zvinhu zvake handiti? Yes. Ende zvinhu zvacho wakuzvitengesa $10 ende amai vantu wakatouraya mwana wavo. Usadaro kagweja. Aiwa kusoti mhanyirira kutora zvinhu handiti kana murume afa zvinosarira zvina amai Purity newana wangu. Ndizvozvo ka midziyo kaimhuri. Kana kuti hanzi mwana wavo akadi kuti mwana warumpenyu ndikuda wodhoropa. Saka poitwa sei apa gweja? Nyaya iri papa pari kuda mubatsiri ndiye anopedza masports aya nokuti zvinhu zvakaramba zvakadaika hazvimire zvakanaka. Tarisai umone tsaona dziri kuitika pabridge ipapo. Hawa papa angoda mubatsiri anopedza masports kuti zvinhu izvi igobe isenda richiitika here ndezama yawe kana kuti muroora kune kwaakaendawo hatichazivi. Ndiani anofanira kutsvaga mubatsiri? Vanofanira kutsvaga mubatsiri ani muri kuona wakatenga zvinhu awaka. Nevakomana avo ndiwo vanofanira kutsvaga mubatsiri. Right, vakatenga zvinhu nevakomana votsvaga mubatsiri. Tsvaga mubatsiri zvinhu zvakupachena. Aiwa tinotenda. Paita munango pantedwe baba Isabel. Hello National FM. Yes, Bojo. Zviri seko mukoma chimuti. Aiwa apa chimuti pari bhora richibuka nyembo. Ndiri Bojo riri kufamba here? Aiwa ndiri Bojo kuti umwana. Ndichichaona kauya. Makuerere. Ndichichaona makuerere. Kuri seko mtutu. Kontutu kuri boy na kudziya. Country Park. Country Park. Inzwa wakomana kuna munhu asingatyi wakomana. Kungonotora zvinhu zvakatombobikwa kodai akachirwa poison timu rakaoma here. Yei. Pane zvo poison ndozvati vanhu sekubirwa wanga vaitwa igona ngomwa tati yatisiita fura shuga yatitoisa poison. Vozati kuti ari kubandiani. Unozva kuti vari kuriska upenyu zvingaitwa navo. Apa wani vanonyepera kuvengana masikati. Usiku vanoshanda vese ndavaziva unozva ndikufanira timiri kuti kunoona ndezvinji kunzvimbo ndizvozvo. So mukadzi vari kugara naye chaiyo ari kutoa kudii pakadaro wechitatu kuti aizviziva here? ndizvo zvinotonesa pamaivaziva ati ari kuti baba anongoti ndabva neshuga kana ndabva neraisi ko zvakai zvakavhurika izvona nazvisiyi manje kundomuvumbu pamwe ndaita mari icho ndapungurirwa. But vatamba noupenyu because unoisirwa poison kana vanhu vakanyanya kubirwa shamwari especially vasingazondena kubva kusaisa poison. Ndizvozvo chaizvo. Tinongotenda kuti vanhu vemurara panzwa nemwoyo yakanaka shamwari. Wobva urayisa mhuri yese. Vangadai vakafa. Aiwa mutsai vaviri vatatu mukoma wangu. Rika ndimutsei ndoda kutanga kumutsa vabereki vangu kuwedzawo kwaruzano bhuku rekwamanjengo nasabhuku manjengo acho ikoko. Ndozomuta vana sekuru kanyarambi vese ikoko nanatezvara kwamavhima futi ari ikoko kugoedza ikoko nepabhurwere apo pamurambini apo nomutsa kuti vafandaedza ipapo naostin pamurambini police station apo netimu chimuti rese. Wona zvaita nhare yacho kani sorry tichaona shumba makwerere Country Park kobulawayo network yacho ma1 6 minutes to 11 0789 600 748. Hello pa National FM. Amene zviri kuita nhare yacho paita munango papa Isabel. Hello National FM. Hari mkoma kanyemba nangoma Bojo mamukase. Zviri sese mkoma. Mushi makaita basa makaturovera basa pajecha. Handiti ka. Aiwa ngazvikudze ngazviende mberi. Toda kumbouyawo pachingoma famu ipapo. Uyai Christmas isati yakwana kana makaita Christmas wacho chaichayo. Wakobana. Tibatsire tinzwe. Apo zvikuroti wana wakatanga chimbavha chawo wasati warambana. Zvinogona kudaro.
bosi apo dzerira kuita kuti vachidzokerana mai. Kana kuti vachati chakarambana rudo. Asi basa redu iri. Aiwa. Arina kufa. Apa wachapiwa makore akafanana ka. Wachapiwa makore akafanana nejeri zikira kuti wachadzoka musi mumwe chete. Kuti jeri rati wabatanidza rati wadzokani wanga wakarambana but waita kuti wadzokerane nejeri ka. Kuti vakarambana revano nokuti ipapo unoenda kunoba vachidzoka kumba kwanosiya ka zvinhu zvavanenge vaba ndiani anoziva kuti vanenge vachiitei. Kurambana wanga usina kunyanyorambana zvavo but wanga wachita zvinhu zvakamhandewande saka jeri rakutoita kuti kamhandewande kauka yakachita sei achibva kapera zvoti mukadzi uyu akasara kwadanga arume zvake vashanda murume ujeri haadanga arongedza pakaenda zvake bosi avo vanhu vatodzokerana. Vatodzokerana? Vatodzokerana. But tozotiwo nyaya yekuguruvei vakomana aka 17 vanhu era mani. Zvakaoma. Ai masentral tikutopera kaona masentral. Rega mapurisa vapindire vanogona kuti batsira kuitira kuti vanhu vari kuita izvozvo vabatwe. Aiwa shonga pature matano kachakacha kana masoja chachada yanga yatotumirwa chechi. Kana zvikatonetsa kana anogona kutopindira masoja apa. Chokwadi mukoma kanyemba ndinotenda zvangu ndinokomutsawo zvangu mainosa makaita basa makatendera kwajecha magweja nevagari wakameja brown nevarimi wese wakameja brown nemadhara angu ana mudhara akambewa paworkshop apo. Tatenda anafani mafuta anobeta beta. Tinotenda mukoma wedu. Anzi kudiniko nevadiwa vateereri. Okay, 0713938538 kana 0789600748. Hello pa National FM. Hello. Yes. Hello, Bosho Gora. Mfise kwa mkoma. Zikisai volume ya radio. Ora iti zviri sei? Mushe muri sei? Aya Bosho kuti. Tibatsire chinzwe. Chanzwa chemukadzi nemurume ari kuba. Ndofunga wakutorawo manight shift. Ko vakarambana kavano? Vakarambana? Parudo vakambogara vese semurume nemukadzi but vakarambana. Vanosangana kubasa kandoko vanodananira. Okay, kubasa. Tiri kutaura nani? Jarana kuda kwashikasi. Ari kupi? Ari muHarare. Dai mi muri Major Street mai vatonga sei vanhu? Vanhu vanodini akutonga vanonetsa. Kana pachinetsa Major Street munovasiya vakadaro here? Tizovasiye zviri because vari kuba. Vari kuba? Mungakwasira here vaviri vatatu mukoma wangu? Ndokwazisawo vana Momzi vari kwaMutoko. Ndo vandakwazisawo Boshongora waunaye uyo. Okay. Ndo vandakwazisawo murese yeZimbabwe. Aiwa tinotenda mukoma wangu maita basa adinika. Sharp. Tenda muri yeZimbabwe baba isabe 12 minutes past 12 ndopafika nthawe pale manje pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri akabatsira kapanyaya yekunkaya mataura yemurume akadona akapa kurorwa kwa ex-wife asi kwanga kusirika kudona kwega hongu postmortem yange ichitika moyo zviri kuzooneka kuti pane vanhu vaita sei vakakonzera kana kuti vakakonzera ka rufu rwababa ava. Namba dzemubatsiri dzinoti kudini? Icho kwadi namba dzinoti 0777 934 542 0777 934 542 kana 0781 150 770 0781 150 770 ndidzo namba zacho. Tinotenda vachada kukubatai munobatika sei? Vanoda kundibata muri yeZimbabwe munondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa agogo every day is a Friday. Po rikiti vu kanyemba bonzo na Boshongora timbwera pomwe kamangwana choose madness chipiri chinotapira kuti tapi musare bwino tichakusiyani na Mesaudo